Makadi vantatsi. Ndiripo hangu. Zita ndiani? Inonzi Chengetai Priscilla Jones. Priscilla Chengetai Jones. Anditi masenemu echirungu aya ndichitaura nasista wangu vanenge vekuhwedzava yakabva kupi senemi? Isusu tiri kuMalawi. Oh, muri kuMalawi? Anditi no, that's fine. Saka makaberekwa Malawi? Oh, manga munotombokuenda kana kuti? Ndisati hangu ndambokuenda. Anditi? Makazodzidza muno muZimbabwe? Yeah, ndadzidza kuno paSanindo 2 primary school nepageuzayi. Pageuzayi? Anditi ngatibva tamhanya tienda kugeuzayi. Pageuzayi ndipo makanyora form 4? Anditi? Ranga riri gore ripi? Handinatsoziva. Handichaenda kangani. Anditi? Rinyere kupe rinoti pamakanyora form 4 zvinhu zvanga zvisina kunyatsomira mushe. Yes. Chii chakanga chaitika panguva iyoyo? My mother had passed away, so I had no one wekuti ndinoudza my problems angu ese. You know how it is kana vabereki vachinge vashaya zvinhu zvinooma. Saka inini my mother passed away, saka ndandisina munhu wekuti ndinoudza maproblems ekuti zvinhu zvangu zvakamira so kana kuti zvichazomira so zvichazoenda zvakadai so zvichaendasoenda zvakadai so. Handiti ndo pandakaita amainini vangu munin'ina wamama vangu ndaimuti mama. Handiti saka ndo vandaiti ndaivati mama, saka ndova ndainyanyotaura navo stereki kakawanda kacho amainini vangu avo, because amainini vangu ndaivati zvandaivati mama kuti ndinge ndiri zvandiri ivo vaishanda kuMoonlight vari accountant. Saka ndaienda kubasa kwavo ndichinovatsvaga pangave pari paweekend kana paholiday ndichinotsvaga mama ndichida kungotaura navo, not kuti pane zvandiri kuda kana kuti chii, just looking for my mother. Anditi saka amainini ava ndo mama here kana kuti munin'ina wamama wangu akasara ndichingomutI you know kuti mama vangu nemunin'ina wavo they were very close. Saka ndaingoti munin'ina wamama wangu ndaimuti mama, mama vangu ndaivati mama. Saka zvekutoti mukaona mama vangu mukaona munin'ina wamama wangu hapana difference yamaiona, because vese ndaingovati mama. Handiti? Vese ndana mama kwandiri. Handiti? Pamainyora olive apa ndo pakashayika amai venyu? Ndobva pekugara patanga kunetsa? Ndobva patanga pekugara mbva patanga kunetsa. Ndobva ndatanga kutamba nhamo. Munoziva nhamo yekunyasoti handina munhu wekuti ndinoudza kuti ndikuda chakati, ndikudo zvinhu zvakati. Saka amainini vangu pavakashaya ndakasara ndakugara na mama wangu. Pavakashaya ndasara ndakugara namainini. Amainini ndo vangu wamama akutoti chese chandoda ndinochiwana kubva kuna mainini, chese chanei nchida ndochiwana kubva kuna mainini. Still mfunza kuti chii chakazoita kuti muve street kid imi makanga muchigara namainini? Amainini vangu vakazoshaya. Okay. Ndobva ndasara ndiri Norway. Muri one? Tiri tumba medu, me and my brother. My brother mudiki kwandiri. Aidzidza paAlan Wilson anonzi Terence. But I couldn't go kune hanzvadzi yangu ndichinomuti zvakati. Akanga ari kupi Terence? Anga ariko kuSanindo. Kumba kwedu kwatakakurira kuSanindo 1. Ndokumba kwedu kwatakakurira isusu. Vanhu isu vanotiziva chigara kuSanindo 1. Saka imi pakashaya amai ndipo makanogara kuSanindo 2 namainini? Hatina mbobvira tagara kuSanindo 2. Tangoramba chigara kuSanindo 1. Amai vangu vakambenge vane imba inonzi chii? Muno Motor Falls. But hatina idu kuzoita
kuzoita teki nekuenda nogara pamba ichigara mama ipapo prospect ndokwavaigara mama saka muna pina pa247 pina road ndopataigara isusu but tinoda kuzoti chakazoita kuti muite street kid panga pasina option here kana kuti apapasina option jaipambasina and chinhu chandakatadza kuenda kunoita house girl kunoita maid. You know how it is kunonzi nditange kunonzi ita izvi ayo inini am very short tempered saka zvokuti ndizoonekwa ndiri kunzi ndazotukana nemuridzi wemba pamusana pekuti ndoda kuti maybe ndasiya pamwe pano pane dust kana ndichiti ndaita saka terenzi akanga ari kupa terenzi anga ari kusanindo pamba makakorera okumba kwagogo gogo vacho ava muning'ina wagogo vavo okay anga achiri kuenda kuchikoro anga achiri kuenda kuchikoro paalan wilson akatopedza akatonyora akapedza akatonyora akatopedza saka pamanga muri street kid ndikupi kwamanyatsogara chaiwo chaiwo mutown kuna 4th kwekwe panonzi pachi pabhasi renga mutown panotengeswa maruva panonzi pachi apa paHarare Gardens Harare Gardens pana 3rd but ndaiwanzogara mutown ndiri kuside maiti mukabva mustreet muenda kuchikoro maigeza kupi hapana munhu aitombozviziva hapana kana munhu aitombozviziva uine uniform yako yekugeuza iyo ndaitoti ndaitogara ndinenge ndakagara so no, I never ate from the beans handina kudya mubini and ndiri munhu anosema kana ndisina mari yekutenga. You know how it is kudhara ndaita zvemodeling okay saka ndandiriwo munhu ari right ari anoonekerawo anditi saka vanhu vaita vakandionawo mumwe anenge angondifarira obva angonditi kana kuti chingwa ichi ndobva ndatotanga kutodya chingwa cheche ndobva ndo life yandakararama inini but ndichitoenda nditori street kid as from street kid ndikazobatsirwa nemukomana anonzi Lennon kuti ndishande pabasa randiri kushanda paFirst Funeral. Satasvika pabasa ipapa pamaibva kuchikoro shamwari dzenyu dzaiti uri kuenda kupi zvaifa pasi ndaudza kuti makakwanisa kuzviviga sei kushamwari dzenyu kuti inini handina pekugara ndiri kubva mustreets? Handina tombobvira ndavaudza handina munhu wandakaudza ndaingozvinyarara ndaingo just keep quiet inini I keep to myself most of the time handisi munhu weyu anosocialize nevanhu most of the time ndinogara ndiri ndega handidi zvekuswera ndichinzi chakati saka I keep to myself saka ndaingonyararawo vanhu vakataurawo kungoti Chenge zvakati ndobva ndangorambawo ndakangonyarara kana ungosekerera ungoti zvobva zvangoperawo zvakadaro. But maticha neshamwari havana kuona here kuti pane zvinenge zvachinja pana Chenge apa? Ndisingazivi hangu pakuona kwematicha acho. Havana here vanouya kakuzotaura nemi kuti kwewewe chii mazuva ano? Pana one teacher vainzi Miss ani ndo apa vaitambawo namama wangu futi ndo vainyanyonditi
kana une zvauri kuda ndione ndopota ndichikupa chero shamwa dzamama vangu chaidzo dzisiri dzekwamainini shamwa dzamama vangu chaidzo votouya votonditi zvoni iwewe life yakamira sei uri kude chii and getting me the sanitaries, soaps and all that stuff. Yeah. But I never used to tell anyone kuti andina kwekugara. Zvaingoperera mwana dzimwe dzenguva ndaichema. Okay. Ngozvichengeta ndega mwana so ngotanga ngochema ngozviti zvichapera. Mwari haasi wemunhu wani, Mwari anochengeta. naTerenzi maimboonana here baba? naTerenzi aitondigira chikafu mustreet imo. haana here kumboti vanhu vadzokai kumba? aya hapana paimbonditi dzokai kumba because magariro acho anga asingaiti, but chikafu hanzvadzi yangu yaindipa. Saka ko gogo avaiti muri kupi? gogo vangu vakanditi havana mwana musikana. Vakanditi havana mwana musikana, saka havakwanise kugara neni because inini ndiri musikana, saka vanenge vachida kugara nemwana chikomana. Ndo vakagara naTerenzi. Vakati vana vavasikana isusu tine musikanzwa, saka vakabva vangondineglect ndobva zvangosara zvakadaro. But pane vamwe gogo vangu vekwazvimba, ivo vaindichengeta chese chandaida chese, vaindipa. Ivo gogo vangu vaindipa nevana vavo nanhasi chero ndikazi ndaita problem. Ana maiguru vangu ivavo vekwazvimba kumatsvitsi kunonzi kwaGowo vanonditsvaga kutoti Chenge, tanzwa kuti Chenge ari kurwara, tanzwa kuti Chenge zvakati, tanzwa kuti Chenge ari kuda kubatsirwa nezvakati. Saka gogo vangu ivavo ndo vega vaikwanisa kundibatsira, papasina mumwe munhu anondibatsira kunze kwagogo vangu. Amai vangu, mukoma 41 wagogo vangu. Ava vekusani ndo munin'ina wagogo vangu, ani manzwisisa pane nyaya yacho. Chenge patime iwe wanga uri musikana wechidiki akanaka futi handiti vakomana mastreet kids echikomana nemastreet fathers haana kusvika pakuabuse here? Akandiabuse zvekutoti ndikakubvisira hembe munoona mavanga ndinawo kumusana ekurohwa. Vamwe vaida kurara neni, but I never used to sleep with them because amai vangu vakanditi never sleep with them. Amai vangu pavanga vachiri vapenyu vakanditi Chenge mwanangu, you can have as many boyfriends as you want, but don't sleep with them. Saka inini ndo zvazviri mungori mwana mangu ekungoti handifanire kurara nemunhu wandisingadi uyezve wandisina any interest naye. But ndairohwa, especially usiku uyu. Aiwa ndairohwa, abused, ndichiitwa zvese zvavanenge vada. Vakandiona ndakarara pasi because ndairara pasi handiti ndongoda iso mvura ikanaya ndaitofara kutoti ndotoona chekugeza. Mvura ikanaya, I'm now telling you the truth. Yes. Zviri kubva mwana mangu. Mvura iti ikanaya handiti enezvi zvinotonishamisa, I'm asthmatic inini handiti, but mvura itoti ikanaya ndaitofara. Otondona ndakutotanga kutodaiso kumeso kudaiso ndakutogeza mvura iri kunaya handiti ndotomira pepepe kutoti mvura inditi ndakambotanga ndichifamba ndine bhegi rehembe dzamara ndisisina kana 1 hembe. Ndatorerwa neshamwari
shamwari dzedze dzichinditi ena mbao enonotsvaga varume mbao, but inini I couldn't do that. Zvekuti ndene mbao I couldn't. Ndakazviramba zvekuti Chenge usafurirwe kuenda mbao. Ndobva ndatanga zvisiyo zvakadaro. Anditi. Hapana here Chenge, hapana here munhuwo zvake stranger akatombokuti kwewewe uri kutsvagei mustreet uya ndikubatsire? Hapana. Handiti. Ngatichiendai basa rawakatanga kuita ipapo nderekugeza Zvitunha. Handiti. Ndakatanga kubatsirwa kumfakosi phone shop. Handiti. Munhu akandibatsirawo phone shop akandiona ndichida kutozitsikisa, handizoti ndandafamba kusvika sei kubva mutown kuenda kumfakosi. Mira timbozikambe paunga uri mustreet ipapo wanga usingatori madrugs? Aiwa, handina. Up to now I don't drink, I don't smoke. Okay. But nenyaya yeasthma futi? I don't. Handiti. Chero ndikutoona munhu anenge achismoke iyoyo ndinobva ndatanga kutozarirwa. Handiti. Saka auzive kuti wakasvika sei kumfakosi? Handitomboziva ndakasvika sei kumfakosi. Saka ndakatogara, ndandine dombo rangu randaigara so. Sapamba nemumwe mukomana aindifarira mukomana iyu. Ndobva nditi Chenge aitobva kubudiriro. Ndobva nditi Chenge uya hande kuchechi. Handiti. Ndobva ndamuti it's okay handei. Ndobva ndaenda kuchechi. Ndobva ndatanga kupinda church inonzi Church of Christ. Mfakosi Church of Christ. Nemukomana uyu anonzi Tafadzo Tafumanei. Ndiye akandibatsira mukomana uyu. Ndapinda. Manga masangana kupinda Tafadzo? Akandiona zvezvekuti ndendagara sekungogara kwandakaita kudai so. Saka Tafadzo uyu anenge achienda kubasa kwake achingondiona every time now and then. Saka wanga wagara kumfakosi? Ndisingazivi kuti ndiri kupi. Okay. Saka Tafadzo ndopakamundiona kwaitonaya. Ndopakanditi kuchechi kwedu kunechi all night yemayouth. Saka handei kuchechi. Ndobva tasumuka pataenda kuchechi. Taenda kuchechi ndobva munoziva zvezvekuti unodya chikafu. Munhu usingawane chikafu ukachiwana unoita kunga mena. I ate achindipa chikafu chekuchechi kuti Chenge idya chichi makuseni manje. Nhamo yangu yanga yaipa makuseni pekuti chechi yapera 6 dzakwana. Inini ndakufanira kuchidzokera manje kumba. Handina kumba kwekuita sekwekuenda. Ndobva handiti zvoni handei kwainaya manje. Ndobva handiti zvoni handei kumba kwedu unoresta kumba kwedu. Ndobva ndati thank you so much. Ndobva ndafamba nemukomana kubva pachechi. Ndobva ndaenda pamba pawo. Paakazoti Tafadzo paakazotora decision yekuti handei kumba kwedu, manga mambudira pachena kuti handina kokugara? Ipapo handinotombomudza. But muna yango kugara chikuona muri panze saka aitoziva kuti munhu ichi. Okay. Aindiona ndiri panze ngonditi something wrong with this girl. She need help. But how am I supposed to help her kana ndisati ndataura naye? Okay. Ndobva atonditi Sara ukarara. Handiti kumba kwavo indakuenda kubasa. Aigara nani kumba kwacho? Aigara ega. Okay. Namai vake vangu vakaenda kumusha. Okay. Mbva nditi Sara ukarara. Ini ndozodzoka ndichiita sendichikuona ndikati it's okay. Mbva ndasara mbva ndarara. Akadzoka. Handitombozoti akadzoka nguvai. What I remember was kungonzi Chenge chimuka uje abika. Saka patanda kudya manje angabika rice nebeef because iye angasingadye chicken. Ndopakazonditi
Chenge unombogara nani chichi ndobva ndatanga kumuudza manje saka I started crying ndamuudza kuti inini life yangu yakamira so handina munhu wogara naye zvinhu zvangu zvakamira so chichi mamwe wangu akashaya ndobva ati do you mind ukagara ako panapa ndikati I'm more comfortable ndiripo hangu chi panapa ndobva ndatanga kugara pepe naTafadzo uyo ndogara kwandakaita mufakosi naTafadzo ndagara kumufakosi naTafadzo ndagara naye for 6 months ndakabva ndatanga kushanda pane imwe phone shop kumufakosi ikoko ndichibatsira zvezvekungoti vanhu vaindiono ngoti ndichienda mumashops ngoti musikana uyu ndikamutora ndikamutraina ndo mazuva emaearphones ndobva ndotanga kushanda paphone shop paSilvester. Silvester iyoyo akutondibatsira ndobva atonditi do you mind ndikaku Silvester mumwe musi takagara usiku sekugara kwandakaita nemi kudai ndobva nditi Chenge do you mind ndikakuita se ndikakurentera a place yekugara ndikati I don't mind ndobva atanga ndobva nditsvagira pekugara manga mamudzere kuti mbona Tafadza kusumba kwangu ari ngondibatsirawo saka iye akabva atanga kundibatsirawo Silvester uyo ndobva atanga kutondibatsirawo ndakutogara chi akutondirentera and all the stuff ndozvakaitika ndiri kumufakosi izvozvo makazobva sei kubasa rekufone shop kufone shop ndakazobva because ndaitsvaga basa ndaitsvaga basa infact kubasa kwandaitsvaga kwainzi kuBacknock funeral services saka Backnock funeral services ndiye vakazonditi aiwa pafirst funeral service pari kudiwa female mortician iwo uitoenda pafirst funeral pakudiwa female mortician unogona kuita lucky ndakanobatsirwa nemwana anonzi Posani ndiye akandibatsira paBacknock pachepapo naTsutsu ndobva ndaenda pafirst funeral ndatoperekedzwa naPosani pafirst because nasika pazivi vatasvika pafirst funeral pepe ndasvika pafirst funeral bva ndataura kuti ndiri kutsvaga basa chichi but ndakaita almost 3 months ndisandanzi uya kubasa pandakazonzi chiuya kubasa ndakafara zvekutoti ndakuenda kubasa zvinhu zvangu zvaraiti handiti I'm now a working class ndakushandawo ndamortician ekugeza Zvitunha at the age of 17 ndobva ndatanga kugeza Zvitunha ndiri pafirst funeral pepe chakaita kuti musarudze basa iro chi maingotsvaga basa kwese here kana kuti ndaitsvaga basa kwese chero kune mashops kunoitwa zvemachi zvekutengesa ndaitsvaga kwese saka handina kushop handina kwana ndisingaendi kunotsvaga basa asi remufone shop ranga rapera aiwa remufone shop ranga riripo but ndaingoti ndikuda something chinonyatsondiita kuti ndinziwo this girl uyu musikana uyu ndiri munhu akaenda kuchikoro ndakaenda pagirls high inini kunodzidza pagirls high amai vangu vachindibhadharira fees pagirls high ndozoonekwa ndiri kungoita zvinhu zvisina nebasa rese saka tomboti kubva pamakatanga basa iranga rigore ripi 2006 13 September 2006 kusvika gore nei 2020 yes mageza Zvitunha zvingani da zvakawandisa kubva 2006 zvakawandisa zvakawandisa I can't even count. Okay, namba inganidzi
pazuva tingati mungageze zvingani as inini to my own experience more than 10 bodies per day. Yeah, ndinoita 10 bodies ndichipedza kugeza imwe ndichitora imwe ndichipedza kugeza imwe ndichitora imwe ndichipedza kugeza imwe ndichitora imwe to my own experience. Yeah. Basa iri kuona chitunha kunotyisa. Exactly, and kunorwarisa. Then kuzochigeza. Motivation ya Chenge inobva papi? Motivation yangu yakabva mukuti ndairi mustreet nditi ndagara mustreet kudaro munongoziva life yemustreet how it is. Life yemustreet is very hard. Munongoziva kuti iri hard life yemustreet. I suffered a lot ndiri mustreet kusvika ndatozongoti as long as ndawana basa pandenge ndangowana ikoko and I don't mind. Ndobva ndatanga kugesa Zvitunha ndiri pafirst funeral service. Bosi vangu vakazopedzisira vandibvunza kuti Chenge, how come you are the first person kusvika pabasa, the last person kubuda pabasa? Ndobva ndaudza bosi vangu chokwadi kuti inini situation yangu yakamira so handina kwekugara, zvinhu zvangu zvakamira so bosi vangu bva vanditi alright, ndokwanisa kuita se kubatsira chitsvaga imba. Ndobva ndabatsirwa, ndobva ndatanga kurenta. Ndakarenda kusanindo kwacho ndakakurenta zve1 month. Ndobva ndangoti handisi kuda because inini I grew up musanindo. Ndandagara kusanindo 2. Imba iyoyo ndakatoitsvagirwa nehanzvadzi yangu ndakatomuti Terence ndiri kuda imba zviri agent. Terence bva nditsvagira imba kusanindo. Ndobva ndagara pamba pepe zve1 month. Ndipo pandakazobva kusanindo. Pandabva kusanindo bva ndazoyamba nditanga kugara muno Motorfalls. Ndichitanga kugara Motorfalls ndakatanga kugara Parktown pakona inonzi kona chi 5th na Parkway. Ndopamba pandakagara pambo ndagara for almost a year ndiri pambo. Ndopandasangana nababa vevana vangu. Okay. Vamwe vanoti basa rekugeza Zvitunha unofanira kunge uine munhu ane mushonga inokusimbisa. Vamwe ndozvavantaura kuti unofanira kunwa hwahwa, unofanira kuputa fodya, unofanira kuita sei. But as for me, I don't want to lie to you. I don't drink, I don't smoke. Ndingori zvandiri izvozvi ndinotongopinda chero pakanzi panapa paitika mariro ndinotomhanya. Pane mumwe murume akambosungirira pasi pemuti, vanhu vese vakatiza. Handiti ndakangobva kwandakabva mba ndasvika mba ndamubata kudai somurume uyoyo. Vanhu vaitiza akati ko musikana uyo ari kubata baba nhingi avava vangosungirira mumba. Handiti mukadzi wacho anga atotiza. Ndobva ndatopinda, ndobva ndatanga kuvatenderedza kudai so ndichitoona ndichitoti ko munhu wandanchiona panze apa manje vazenga vazvisungirira sei. Saka Zvitunha hangu inini kuti nditye Zvitunha handitye Zvitunha. Zvinhu zvingori mandiri, handitye hangu Zvitunha. Ana gogo vaiti hatina vana vasikana. Muchiri kumboonana? Tinoonana kumariro. Kukaitika mariro. We see each other kumariro ikoko. Handiti. Terence ari kupi zvinezvi? Terence ari kubasa kwake zvinezvi. Okay. Handiti. Yeah, he's married. Ari kubasa kwake. But I don't want to lie. My brother anomira nini. Whenever I want anything, he's always there. Kana kundibereka kumusana, sacrifice. Pane pandakarwara
2017 ndakarwara ndisingaoni. Hanzvadzi yangu ishanda TV sales. Aiudza boss wake kuti my sister is not feeling well. If I don't do this for my sister, no one else is going to do it. Aindibereka kumusana. My own brother. We are just two mbamidi. Okay. Andi pamakasangana nababa vevana makanga makutosenzawo basa renyi? Yeah, ndato Mortician. Ndokuvaudza kuti ndo basa rangu. But baba vevana vangu airamba manje. Kuti iwewe kumusikana nekunaka kwakaita iwewe haungamboita chi basa iroro. Ndikati aiwa ndokubasa kwangu. Zvikanzi hakana hakusiriko. Yazveshuwa ndokubasa kwangu. Saka mumusi saka baba vevana vangu vaiuya vachinditora kubasa vachindiendesa kunonzwi chi kubasa nekundipika kubasa kundipika makuseni nekundiendesa. Saka mamwe musi ndopakazonditi ndoda kuona kuti kubasa kwako ndekupi, unoita nezvei. Ndopatakabva tazoenda tese pafirst funeral pepe. Ndasvika pafirst ane munin'ina wake anonzi Tinash sasa. Mbva tasvika mbva topaka mota yake apo. Mbva ndatosvika mbva ndabati musapake ipapo, pindai mupake apapo, because doda kuti mupinde anga ari makuseni. Because inini miri uri right, ndiri the first person kusvika pabasa. Mbva tapinda pabasa pepe. Mbva ndakutovati vana Tinashe sasa wewe. Mbva ndati ndo pabasa pangu ofisi yangu vese vakatiza. My husband akatiza toti mukadzi wangu hauzofunga here kundipisa nepoto. Ndikati hakana, handimbokupisa baba womwana. Handimbokupisa muri murume wangu, handimbokupisa chero zvikanzi zvaita sei, handimbokupisa mashops kunoitwa zvemachi zvekutengesa ndaitsvaga kwese. Saka handina kushopu, handina kwana ndisingaende kunotsvaga basa. Asi remufone shop ranga rapera? Aiwa, remufone shop ranga riripo. But ndaingoti ndikuda something chinonyatsondita kunyanya vechitema ava pane zvakawanda zvinonzi nevanhu chitunha chazodai, chitunha chakazoti mamyths nematheories akawanda. Pane here a strange thing chakamboitika pane board chamakati izvi pamwe zvinotoda vanhu varidzi vemunhu varipo? Pane mabodies andakasangana nawo inini akawandisa. Pane vamwe vanhu vandakabatsira zvemushonga, vaita zvemushonga zvavo izvozvo. Handiti saka vaida kupinda mumochari. Inini mumochari pafirst funeral mazuva nezvandichaziva hangu Mortician ndapa reception. Mazuva chandaita ndaitsvaira mumochari ndigonyatsoshayina. Ndofunga maona mashainisiro andaita mumba mangu. Saka ndakatoshayina pepe. Saka vanhu vainbva kutanga kutonditi toda kupinda, toda kuona munhu wedu. Ndikati aiwa hamupinde, hamupinde, munoti inini imimi munozomuonera munhu ari kumba. Saka vanhu ava pavakazoendawo kwaTB Joshua, mvasvika vachinzi naTB Joshua, this girl endai munoona musikana, she's very young, mwana yeye wekufirst funeral, monobatsira mwana yeye. Vakazoita pastor. Nanhasi pastor ivavo vari kunditsvaga, but handambobvira ndaenda hangu novaona. Vaida kuita sei pachitunha ichi? Havasirivo ivo vaida. Okay. Pastor ava ndo vane hama yanga yashaya. Okay. Saka hama dzavo ndo dzaida kuita something marituals pachitunha. Handitika saka
ini ndakabva ndaramba kuti handisi kuda kuti izvozvo zviitike, handisi kuda. Handisi kuda munhu anopinda chemuchari, muchazoona bhodhi yamuchapeo. Saka ava pavakazoendawo kwaTB Joshua ndopawakasvika achinonzi munhu akakubatsirai kuti dai kutaura kuno kudai mese makatofa, but mwana iyeye akatokubatsirai, musikana iyeye. Ende munoona musikana iyeye, munobatsira musikana iyeye, munomupa anointing water here, something like that. Vakatuma vanhu vakawanda pastor vacho vanoitira kumbari ukwandi. Ndakangana zita ravangu because pane makore, but handinambobvira ndaita shungu. Vakatoudzani kana sekuru vangu vasati vafa, utoti ndikutsvaga muzukuru wako, ndoda kuti muzukuru wako ndimupe anointing water iyi, apota achifamba nayo anointing water iyoyo. Sekuru vakatouya kubasa vakatonditi utsvagwa napasta. Pasta iva vatoita mbiri, but vari kukutsvaga, vari kuti uye uzovaona, but handambobvira ndaenda novaona. Up to now hasati asangana face to face napasta iva. Chero ndikanzi ndivapfuura apa handivazivi. But hakuna here vakamboyohama futi dzichikuofa kuti mari pane zvatira kuita pabhodhi? No, hakuna. To be honest, hakuna. There's nothing like that. Vanhu vanonyeba kuti vanhu vanoshandisa mushonga and all that stuff, but hakuna zvinhu zvakadaro, hakuna. Pane vasikana kana kuti madzimai, nganyanye kuti vasikana probably vane 16 years 15 vangadai vari musituation yawakanga uri makore apfuura, chii chaungade kuvatauri? Inini ndakatombobatsira, to be honest, ndakatombobatsira pabasa pedu. Pane ma-street kid aigara muchimba chemagetsi, so ndobva ndabatsira ndichitotukwa nevanhu kubasa vachinzi aiwa ma-street kid akwaya chichi. But the last minute ma-street kid iwaya, one wacho ainzi Patience Matongo akauya. Mwana wangu first born yangu inonzi Niko ine 2 months, akandibira mwana iye takazomwana kandiye mwana wekunetsa, akazonzi awanikwa kuairport. Nenyaya yekuti ndaibatsira, ndichiti ndikuvabatsirawo kuti ari kudawo zvakati, handiti chingave chiri chikafu, angava ari mapoto, ndichitoenda pavari. Handimukona pana panotambirwa maumbwe nevana vedu, handiti ndaitovati tsvairai. Ini ndagara mustreet, handambobvira ndaita zvese zvamuri kuita zvokuti iwewo unenge uchirara naningi, iwewo uchirara naningi. Inini panenge ndiri 1, haundioni ndine munhu, ndendiri 1. Ukatondiona nditori nemunhu ka ameno kuti anenge abve kupi munhu wacho. But Patience Matongo iyeye akandibira mwana wangu kane 2 months kamwana, ndobva aenda naye achida unomuita anzi ndaida unomuita wake, ndobva aenda naye kuairport. Mwana takazomwanira kuairport. Zvazvaparadza 1, zvazvaparadza marriage yangu, 2 life yemwana wangu, ka-first born kangu. Kana muchida ndokadedza mukaona. No, tinongotaura zvedu nyaya yake. Anga ine mwedzi mingani baba? Kanga ni 2 months. Kabiwa kane 2 months. Makazomana after how long? Kakabiwa mswa 7 kazokaona mswa 9. Ya Patience. Makamusungisa? Akasungwa. Atosungwa tikatoenda koti, akatosungwa ku Majesty, atovhunza kuti une ukama here namai avo? Akati aiwa. Une ukama here nababa avo? Vachitaura ex-husband yangu. Akati aiwa. Saka mwana uyu waimubire chii? Svika ndaida kumuita wangu. Svikanzi wanga wazviona sei kuti iwe hauchaita mwana? Ndobva angoramba angoriziva. Ndopakabva anzi zvoni
4 years in prison. Okay. Iye zvinezvi pane here mabva kuwana experience yakadaro napatience muchiri kubatsira here mastreet kids kana muchinge maona mukana noti kuti ini ndikaona mukana I don't handisarudzi ndiri munhu wevanhu handisarudze kuti ndiani anenge achida any help from me. Whenever I can help, I can help. Chenge, pane chinhu pamwe chaungade kana kuti chaunovavarira kana kuti chawaivavarira kuda kuita muupenyu chingave chii? Chandaida kuita inini muupenyu zvakawandisa. One, kuvo munhu angori ndaita zvemodeling. Saka ndaida kuti ndirambe ndichingoita modeling zvirambe zvingori zvichingoita. But handinazokwanisa kucontinue nemodeling yacho. Tirambodzokera mashure bichanya tanyanyotaura nyaya yehistory yacho panonyanyorwadza pega pega. Pane zuva here 1 mukati mekukurarama kwako iko hazvibasa kuti uri kusenza kufoni shop, uri kusenza kufirst mutual, uri street kid raunomboti ende ndakafara? Inini to be honest, I don't socialize. I don't mix. I'm always me and my kids. Kana vana vangu vasipo ndinenge ndiri mumba handifunga pamapinda mamangu manzwa music. Ndiri munhu wemusic. I'm always listening to music. Kana ndisingade kunzwa music musacho nechitona TV and socialize nevanhu handikwanisi. I may not say ndakazvitadza zvezvokuti ndazoenda panext door kunogara panext door kunoti tauya panapa tikutsvaga Chenge hapo ari panext mirai tinokutsvagire panext. Mukaziva kuti Chenge hapo is either ndaenda mumashops kunotenga chandikuda mumashops ndichidzoka ndichipinda mumba handikwanisa kusocialize nevanhu. Ndingori inini nevana vangu. Handiti? Uri munhu akaenda tingati through a lot in life. Yes. Nezvinowana tumukomana nemusikana futi? Yes. Handiti? Nikona nishona. Wakavatarisa nepawakaenda napo iwo shiro yako unoda kuti vana vako vakure zvakaita sei? Ndoda kuti vana vangu vagoenda kuuniversity, vagodzidza, vagoenda kuuniversity, vagorora, ndikutogoitwawo amwene amwene nambwe tongobatawo vasukuru vangu because inini amai vangu havana kukwanisa kubata nikona nishoni. Saka inini ndikutoshuvira kutoti Mwari ngaandichengete ndigobata mwana waniko, ndigobata mwana wanishoni, ndigosacrifice everything kuti niko nanishoni vaende kuuniversity vadzidze. Saka mati kubasa izvinezvi mapa reception chakazoita kuti muchinje chii? Maneta neku not ndaneta. Ndakamboita problem handakudza kuti pandaiberekwa nehanzvadzi yangu eyesight ndopfeka maspecs. Saka eyesight yangu yakamboitawo poor eyesight. Ndobva ndatanga kugara, ndobva ndatanga kurwara. Ndakarwara singaite svika paextend yekutoti hanzvadzi yangu ndiye munhu aindiona nevanhu vekubasa kwangu, nevanhu vekuchechi kwandinoenda. Pane here muri munayo, basa munaro, chechi munoenda, pane here chimwe chamunoshuvira kuda kuita chekuti munhu kana akateerera anokwanisa kutambanudza ruoko rwake, anokwanisa kukubatsirai chii?
ya kafoundation kangu kekuda kubatsira mastreet kid and chero pandakaita modeling do you know kuti ndakavhunzwa mubvunzo kuti uda kuita handi kana muchimodhela pachakazoita kuti ndite misanido ndakavhunzwa kuti ukawina tikakupa mari uda kuitei nemari iwe nandisati ndambofunga kuti ndichaita street kid ndikati zveninini ndoda kubatsira mastreet kid saka shuwiro yangu iri ndeyekuti ndikaita mari ndoda kubatsira ndoda kubatsira kafoundation kangu kungoitawo kafoundation kangu kekuti ndinokwanisa kubatsira there and there pandagona pacho ndobatsira ipapo. Ngatiti pane vanhu vada kukubatsirai ungavape here nhamba dzenyu dzemobile? I am comfortable, very much comfortable. Handiri? Yes. Taurai nhamba dzacho tinzi. 0772 619 927 or 0712 507 41 507 5 ngatitange 0772 619 927 0772 922 417 0712 507 415. Yes. Tinotenda vanhu nyaya yamatipa tinovimba chokuti pane vakateerera nevari kuona ndofunga vadzidzawo zviviri kana zvitatu kuti kana waita street kid hakusiri kupera It's not the end of the world. Yes. Handiti mashoko enyu ekupedzisira. It doesn't mean kuti vanhu vanondiona ndichifamba ndingavati chii kuva street kid. It's not the end of the world. To be honest, it's not the end of the world. Ndinongofarira inini I like munhu wese anenge auya pandiri ndinongofarira anenge ada kusocialize neni. I'm comfortable nekusocialize nemunhu iye tinototaura nyaya tichitoita anti apa ndakuintroduce kuti ava ndisisi wangu she's my next door but ndiye munhu anotoziva kutoti mainiko varwara andonzi mainiko mainiko varwara mainiko this mainiko that nevanhu vari kuchechi kwangu ndopinda evangelical church ndova ndoziva kutoti tine hama yedu mainiko iri kurwara saka zvese zvinenge ingoriwo shuwiro yangu yekungoti pandenge ndakwanisa napo ipapo ndongogona kungobatsira. Tazananiswa neSlyMedia TV.